Sangana kwatukuita zvekare muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano patichange tichimhanya nema news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe. So kana uri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera vadikani. Pano toyata kupatsva ma news updates ezvinhu zvichipisa muma streets e social media muri Zimbabwe. Tachikumbira zvinofunga mu comment section below wotodzawo mafungiro ako maringe nema news updates edu. Please enjoy this video and please don't forget to share nevadikani kuitira kuti vaone chitiko chaitika zuva ranhasi. Madzibaba avo vachange vachiprofita zvese zvirikuitika mulife memukomana uyu muri Zimbabwe. Achataurirwa zvese, achafumurwa zvese zvaanoita zvakaipa kumukadzi wake pamberi pemukadzi wake muri yese yeZimbabwe yakateerera. Muri Zimbabwe tachikumbira kuti zvinofunga wotodza kuti vanonyepa ita madzibaba avo vanoda kutora chokwadi. Enjoy this video. Much love. Madzimai baba uyu urova hwake uri kumutuma kuti aite zvaari kuti akurovewe pakati pemazuva. Saka baba iwewe zviri kuita kuti usaende kwakesana wekuti uri kunyanya kuita hana napaina nana napamela nana sinti wakura kudai so vana vachati kudii vana vachati kudii chinzwa unzwe zvidhetiwewo zvakaita kuna mishu mushaka mishu zvaari mushaka pakati pemazuva chenogara naye pasi pakati pemazuva umudze kuti nauya uri kuita nauya varume mishi wewe akapinda mukati memba andika wachayambutswe mishi wewe ayambutswa akapinda mukati memba kuti makorokota apa akapinda mukati memba pane nhau yakaitwa pakati pemazuva ekururama saka ndati nekutaura chimuudza auye kuona taure naye chena unomudza remujolo taura ndakapara newo zvakare uri kunyare kasi pane wavo pane vapere zvakanaka 25 December hausanyare andataure 25 December misha achifa uchaonekwa ne 5000 muhomwe machips ako ndonatengwa wanzi ndiwauraisa mishi izvezvi paimba parudyi ane murume munhu wakufambidzana naye izvezvi ndataura anonzi moyo murume wacho kuti uziye nyandikara yechokwadi mishi nezuro pakati pemazuva agere panyika mwaka waakapinda mba unoshamisa haudanana na moyo aipiwa rume na moyo akadzoka kumba mahwani nezuro saka muzivise uchaurewa na moyo nekuti moyo anorwara tinesa mchingo mtatose ena nomutoti wachauti murume munhu abatwe Nageza ndakukura na moyo andiudza kuti haranga iyi izvezvi mishi ari kungokosora ari kungorwara akatotanga kurwara saka urwere uri maari taona 25 December yobva uchamuuraya usazive mune fighting here inobvisa urwere hwatomo zvakanaka ndozvakaita dinga ndakumbira Gideon Gideon tingakazire kusunungura vanhu vanoenda ku Gideon tingakazire kusunungura vanhu vanoenda ku Gideon Gideon kuzozama nyeketsera ndomuita kazama nyeketsera kutotoiwa Gideon zvino manje ndadaro zvinozobude Amen.